Come through guys. Ndango kutendai guys. Ndafamba zvakanaka kusvika ku-UK. Munamato yenyu yawikwa guys. Mandidavira munamato. Ndasvika ndalenda zvakanaka. Pasai UK guys, manatira yakaita. Ndafamba zvakanaka vasikana. Ndafamba zvakanaka zvokuti. Tose manakira pakaita kuno vedu. Mukati ndichadzoka ikweyo ikoko. Kudzoka ndichadzoki guys. Ini ndogare kuno. Aiwa ikoko handiwiko. Ndichadzoki. SIS privilege Elias Panganai Christine. Aiwa ndafamba zvakanaka sikana. Ndafamba mushi. Ndasara hangu padiki kuti ndiyatsoti asi ndahanda apa dhusi. Hey, guys, zvakaoma. Kwai muri ndadauya ku-UK fadzi. Ndadosvika ku-UK. Ndauya ku-UK. Takutomwa zvidoro zvekuno ku-UK honai. Takutomwa zvekuno ku-UK. Takutomwa zveku ku-UK mukati cheziva naimi kuti tatauya kwezi. Tuma zvidoro zvekuno guys honai. Zvinotapira zvinonaka zvisingaiti guys. Ndokwatatowe. Chedza ndiri ku-UK, ku-London. Ndiri ku-London. Mangwana ndiri ku-Tesco. Mangwana ndiri kusvika pa-Tesco guys. Ndiri ku-London. Ndaveko. Friends, ndasvika ku-London, ndiri ku-London. Kwai namasika ku-London kudi. Kunondinekadai kudi. Ui, ulanzo ini. Slinia, serious, iwe masika. Ndiri kuranzo. Hanzi mari tenga kupi doro renyu. Ndokuziva pane chishopu chiri kutengeswa padhuze panapa patiri ndakutengerwa nomumwe wangu pano. Ndokuziva kuti papi chaipo zvita asi ndaziva mazita ndobakora nenda kuziva mazita emashopu ndokudza. Handizivi asi chonaka wena. Chonaka. Aiwa chonaka. Kwai tifanira kunda tiselekisa. Aiwa tinoenda. Kwai tiratidzewo akusati kwave nesino kunuku. Kuno kwatiri hakuna. Kuda kwandichaenda kumwe kumangwana ndokune sino. Kuno kwandiri kuna hakuna sinoko. Kwa UK ikapa. Umana ikapa here iba kumana. Usaninyadzisa umwana Juliet. Juliet kumana ungati ikapa yakadai. Ungati ikapa hii. Iwe consilia unongofarisa usinakana ndibasa sewe consilia. Sentoni yakadai. Naiwe konsigarata. Shosho ungati sentoni asi unoda kurohwa consilia. Ndochi isho unotaura. Ndochi isho unotaura isho konsi. Zvonotaura izvo kazvanepi. Wai consilia. Vari kukapa. Kana ndiko. Iwe, handisi kukapa ini. Kulanso tako. Guys, ndafumuriwa guys, ndafumuriwa na consilia. Consilia garatsa wandifumura. Consilia garatsa wandifumura. Wandifumura consilia wandifumura. Kuda ndiri kutizende kumari. Sina pati. Pati UK kumwe kwamusati mambosvikawo wemi. Kwamusati mambosvikawo ndokwandiri ndada kuvhara. Munoziva nyika dzenyu shuwa. Munodziziva guys ndiri pajona apa nditozvitambira zvangu. Kwai matapayo. Asi ku UK hakuna matapi flits. Asi ku UK hakuna ndaita mistake kubudisa matapi ayo maflits. Ndachida sana mbozvoro nemaflits kai.
yanotombotarisa kuti kune maflats andori maflats naye kana mbotozvotarisa handina zvichingobvaona consilia ndandahwina ndandapurisa mezi dzangu zvakanaka kwai nasasha sendi location location yangu haizobudi zvakanaka haizobudi hanzi rodhi yesismeli maziva rodhi saka dei ndisina kudai maziva rodhi naika vanogara kusaidi kuna vanoziva rodhi kwai kuuk ino ndegai tinoona zvamarambira kuti kwai kuuk hakuna kudai tichanoona kuti kwanza I'm looking at the same view in Joburg. Where nyasha in Joburg? Where? Omana ka anzilanze kuzaire lesimeli. Omana msadaro omana. Kwa nasi snow everywhere. Wo andisina kunyatsa kuvunda. Ine tanga ndagugula. Ndaona kuti kune snow ndazotaura TV. But mai sida kuiona ndaisati kudi. Ndo pakaipira dema. Vanzi tione woti kudi. Ava guys 100% ndine munin'ina wangu kuya anotizachinda kuse guys ndine munin'ina wangu mudiaries gesai kuti anogara kupi guys gesai kuti anogara kupi ndiye andiudza kunei ndine munin'ina wangu gesai kuti anogara kupi munin'ina wangu andinaye panapa kwai mundinzisadzu ndatombotambura kumira pana chiti ndodona akati munodona takahwindo rakavha kwere misimeli mirai apa ndikati ndodona shuwa handina izvozvi handisi kumbonyanya kutarisa pasi apa ndakangotarisa one direction kufoni kudai nokuti dzungu ndingatowa kwai muri kuyamwa nhengo yemurume here sisi inoyamwiwa kuti idii nai bhenard inoyamwiwa kuti ndinoyamwa kuti ndiri mwana here inoyamwiwa here kana kuti akati nhengo inoyamwiwa ndiani hamene zvamunoita imi zvamunenge muchidzana zvokuyamwa nhengo yamwai nhengo dzenyu moga makambona muchisuka makambona tichiyamwa simazera edu toyamwa nhengo chicha toyamwa chicha zvatinoyamwa kuyamwe chinoyamwiwa chicha chinoyamwiwa ipapo yacho kuti kwai ungatokutangemo chero mwana anoyamwa munyatso chayo guys haambodaro kwai kuyamwa chii chinonakidza chinobuda chinonakidza paya chii chekuti ndiyamweni santin hanzi anogara kusantin here aiwa agare kusantin angotouyawo zvake kwai nabhenard yamwa inhengo naimi ndipindurireiwo pari kutagwa apa kwai nabhenard sisimeli yamwa inhengo guys ndiyamwe nhengo ini imi njaiye guys ndisorero kurutsa hangu kuchitaka chibude nokurutsa anyway hanzi tikagesa moti penese ndokupa hug sindiswa nai kesli taurako kuyamwa chaiko kudogara ine zvavanoita vanhu iva vachiyamwa mirai ndikutaridzei zvavanoita kana vachiyamwa vanhu ivako mirai mirai ndikutaridzei vari kuyamwa baba ava vakagara apa baba ava mirai muone baba ava vakagara apa apa ndi baba vakagara apa nditi baba vakagara pabhedha kuita kuitiswa nevarume memwana baba vakagara pabhedha vavhura bhurugwa ravo vakurira bhurugwa ravo vabudisa nhengo yavo inhengo iyi inhengo iyi inhengo iyi guys vasikana vanobva kukotamiswa pasi kudai zvandakaita izvi kudai kukotamiswa kuita kukotamiswa uye munhu acharutsa gaizi anza kubatwa musono kunzi kusvunidzikwa pabhotora chii chinonakidza baba gaizi ndimiwo gaizi chii chinonakidza gaizi chii chinonakidza kana ndimiwo gaizi chii chinonakidza kuita kubatwa musono kunzi kupfugama mevana as is the things that we do for America zvakaoma kwemuzirepi George muruka zvinhu zvatinongozara vanongoti mapono bai George wasati vaona pamapono vachiita zvinhu zvaotanenge vachiita sei vasina kuvaona anenge aita kukutama kudai so akaita kudai kuti dzvine maoko kudai
ndizvone chitipe kusangari kudazvo zvine musoro guys, kusangari kudazvo zvine musoro guys. Apa pana kana chanenge achidya chine musoro chiri papo guys, chanenge achidya chine musoro hapana guys, papo hapana. Kuzi kuwande murisavana ari kuwanda wene ari kuwanda wene burisa musoro umani ari kuramba kubuda palife, ari kuramba kubuda palife. Munhu wangu kuramba kubuda palife zvipande, vanhu zvipande vanonetsa guys, vasikana zvipande vanonetsa vasikana zvipande hatina experience melody. Hatina nchiona here pamunenge shama muchibusa mavhidhiyo yenyu paipaya muchiibuta vanhu vanosiridzigwa musoro kuti kurashigwa musoro pachinhu. Maiwana kuti kurashigwa musoro pachinhu kudai mavhidhiyo mapona munoita chichi handitinenge tichiona handitinenge tichiona here kanzi zvakakufita hakana izvi zvingazvindide mukombe uyu ngaundidarike uyu mukombe mukombe wokuyamwi aiwa mukombe wokuyamwi undidarike hawo aiwa mukombe ngaudarike guys, zvimwe ndingazame mukombe uyu bodo aiwekani handizvame muchitiso here asikana. Taurai chokwadi ndikuedhei apa tisamutaure chokwadi, taurai chokwadi asikana, handizvame muchitiso here asikana. Ndakaona munhu achita kusumudzwa musoro kudai kunzi nti kuita kuti kushizve kumusoro wacho waunobata uchiita zvokundonyera kuti andonyere muromo wake pachinhu zviri kufamba sei. Hanomaona zvakuita kunge uri kuitisa munhu slave, kunge uri kufikisa munhu, kunge uri kuita sei. Men zvinhu zvacho right. Maswera seiko vasikana tiri kutandara hedu tiri kumwa tiri panapa. Ndakamirira guest yangu yanezuro iya kuti tikwanise kukontinya nelife nhasi. Toda kuzoti tichimboenda tikumwa hedu hwawanda. Tine munin'ina wangu ngatimwe hedu hwawa hwedu tiri munomu, takagara munomu. Munin'ina wangu anogara Australia, munin'ina wangu anogara kuAustralia. Ndika mudiaries kakakwana. Saka akati auya kubva kuAustralia akati aiwa zvina ndingadariki panapa musina kuti ndisina kuona zvazviti yaipana. Sikatauya hedu tikutandara tiri pano. Chinhu ngachinde kwachinde pakuinda your highness, ngachinde kwacho pakuinda kwete kuzokuchinde mumuromo vakumanaka mapedza kuinda mumuromo muromo iwoyo wanga uchidya chinhu ichocho woenda kunokwira papipu tichorati rikashendera masikara ndera vazhokoro ndera vadzandera vadzika ndera vashikara ndera vasikara ndera vatatara vararoro horororo vashokoro ndera vaza muromo wapedza kudya wanga uchiyamwa. Omana musadaro imi tadzira Mwari omana munda kunoshirimanda kumberi uko muri kupipitiko wona isona isakana amen. I receive papa, I receive prophet, I receive vakomana. We receive what? Kwanza ichi anditodi ishibyo anditodi ishibyo anditombozvidi kana nditozvidi anditombodi kana anditombozvifarira anditombodi kana chinhu ngakuchinde chinhu chinova kupinda ikoko kwete zvokuti kwai kudle ndikirikiri kana ndiwo hazviiti zvasikana. Anza yes, we are incenting fine. We are incenting. We are incenting. Rufara page, the rules were made antika from Maswera kutanga ne Bible. Where on the Bible did you ever heard that people must eat each other's things? The people asitenge zati vanhu vainzi zvaraivana itanai muwande semuzvusho wegungwa handiti zvichida kuti munoitana mozvarana mowanda handitika the same way ndepakabonzi itai zvokuti mudle nemuromo yenyu ndepapi pakambotitaridzewo ukangonitaridza Rufaro chete maybe nhasi ndogona kutendeuka handogona kutendeuka nhasi chaichai asi tanga wanditaridza kuti ndepapi chaipo chaipo wawe wakuchinja ka ishibhe wakuti bhebhe rakanyogwa nemunhu maona makuchinja ka
asi sei zvakazongotanga makore anaya. Bvunzai vana mai venyu guys, bvunzai vana mai venyu tichikura, antika tichikura. Vabvunzai vana mai venyu kuti vakambodla here zvinhu izvi. Vabvunzei. Kwakustorina zvakutanga pakukura manje zvagoma 2000 apa. Pango zvagoma 2000 apa ndipo zvakutanga onesiwo machembeti akungohakira. Zvinhu zvakauya nema 2000 manje apa. Ndipo zvakutanga kwa heko dliwa kunodita. Tichikura tasingazvizivi su. Guys, tatisingazvizivi. Pango zvagoma 2000 apa. Ndipo zvakukwa zvinhu zvakudliwa. Vanhu vaputa chinanzvana, vanhu vachikokotana, vachiita sei vachidla. Handiona. Chero magake iwayo makucamba iyo zvinhu ukatoritenga mushopu mutongo wafunga ruita kuti ndodla rodlika here kuti magake akushandiswa kongo yama 2000 apa ndopa zvakangotanga kusure kwese kwakusina zvinhu izvi gaitsarai chokwadi. Alright, kwaina Esther Edini. Alright, mira ndiku 8. Mira Esther ndiku 8. Tiwe nyaya yako. Kwanzi ko pakanzi chimakomeza ari kumhanya mumani. Kwai saka ini sisimele mukuramba zvekuganana. Hello Kola. Hello sisimele. Hello Mina. Ya ndiri. Ya ndaviga face yangu muri kunzwa voice anditi volume anditi. Sisimele ndajoin live yenyu but muBhayibheri hazvina kunyorwa. Okay. Kosei hazvina kunyorwa kunzi tinofanira kunge chidai pamubedroom anditi. Amuna but sei ukaenda kuchina. Ndakambenge ndakaroorwa hangu ndakadivorce. Kuchina munodzidziswa kunzi batai varume muchidai but muBhayibheri hazvimo kaizvozvo zvekuti madog style yakadai but zvinoitika wani maChristians wani. Mira timbobvunza mira mbata wakadaro Kola mvunza wako wakanaka. Mira ndimbobvunza muri vafundisi here mukati medu mumbotidza kuti vafundisi muri kuita here madog style kudzimba dzenyu. Vafundisi kana muri vapolisi tokumbura muisewo aid apa mutiudza kuti muri kuitawo here madhogi because ini ndikudata zvandakangowawo pandakambowawo something ndakambowa chinzanziko iwo madhogi aya asi muBhayibheri aya ari kuitwa nevanhu aya andika kwanzi ndosaka tiri vanhu vari kupota chizara vamwe vana vanenge vasinganyatsokuita mushe hanimoona inyaya yemadhogi iyoyi yekuti vanhu vakuita chirungu chisiri icho chokutora madhogi nokuti vasina mbonyorwa muBhayibheri ndakangozviwawo andiwana saka ndopandati ndibvunze vafundisi kuti vanoitawo here madhogi aya vafundisi kana kuti havasi kuita madhogi varingoameni vanongowawo vachingodarika vafundisi ndenatisendero request mauya pano. Okay, sisimeli Bhayibheri haritauri kuti Bhayibheri varinenge risingade rinotaura kuti chakati musaite chakati but vedog style vekuti wazoita reverse cowgirl wazodii hatizivi mabedroom kuti vafundisi vava vanoita because pane munhu akavhunza kuchechi akati mufundisi inini kana kuri kuti ndaita zvekudyanana nemurume wangu tiri mumba akavhunza mufundisi yanga iri ningi couples ningi ministry vakati chii mufundisi vakati zvinoitika mabedroom enyu ndezvekumba kwenyu ikoko zvinonzi muri married muchizviita muri 2 usisazobuda panze uchiita upioni kune chakaipa ndo mapinuro akaita mufundisi. Kola muri kubreka hatisi kukunzwai zvakanaka muri kuita muchibreka. Ndakunzwika here? Halo? Muri muchibreka tsvagai pane network inobata. Mati mufundisi akapindura kuti kudii? Mati mufundisi akati chii? Mufundisi akati zvinoitika mumabedrooms evanhu zvakasiyana siyana pazvitakaramba. Kola? Halo? Kola? Halo, makundinzwa chii? Mati mufundisi vakapindura kuti chii? Mufundisi vakapindura vakati zvinoitika mumabedrooms evanhu hatizivi kuti vanhu vanoita mastaira api vanofadzana sei. Asi kana murume kana kuti mukadzi abuda mumarriage aenda kunoita upombwe ndo pane nyaya zvekuti vanofadzana sei mudzimba dzavo hazvina kunyorwa muBhayibheri kuti hamufaniri kunge muchiita dog hamufaniri kunge muchiita mastaira yakadai hazvina kunyorwa. Inandisi kuti vanhu vasadle andika inonamboda vasati ndapindura comment paisa comment pano nemukomana anonzi Bernard ndiye aisa comment ndiyo andaresponda inini panyaya yekudlapa achiti sisimeli kudla kwai mudle chii amuzati ndikati
ina handidli kandowana chakambo chinodliwa kupi ndopatangira nyaya anomaona saka vanoitawo zvavanoda mabedroom avo asi pane azonyora mucomment section akati antika ko zvamunoita madhogi akanyorwa papi indikati ko izvi zvamunodlanana zvakanyorwa papi ndikati madhogi anozoitwa just because vanhu vari kudi vanhu vanenge vachiitawo hamene zvanenge vachiitawo kumanikikiri mumabedroom avo mhandika asi kutiti zviri biblical kana hazvisi ina handizivi asi ndakambohwawo paitaugwa uchinzanzi vanhu vari kuzvara zvimwe zvinhu zvinenge zvisina kumira vanhu vasina kumira zvakanaka vamwe vana vasina kumira zvakanaka sometimes handika infact ngainyatso kuve specific pane vakataura danzi pane mufundisi waipinda danzi kwai ndosaka vanhu vachizvara vamwe vana vanenge vakaita ngocha nekuti munenge muchikotamiswa muchidini kurati ndodhoki kukotamisa ndodhoki anomaona zvikadzi zvinenge zvisiri biblical andimaona saka ndosaka ndati inini zvinhu zvatinoita izvi ndinongozviziva zvakauya pakauya ma2000 vanafu pakazvoka ma2000 ndobva zvakatanga tichikura paya ini makambozviwawo here muchachikura isu vedu vanhu ma70s 80s kuti kwaitwa zvokudliwa vanhu muchidii kwaine kusina because isimeli kwanga kusina because social media yanga isiri exposed sezvayaita iko zvino panga pasina mafoni pasina zvekudzidzisana zvese izvozvo but mirai kola 2014 2015 social media yanga yavepo tatavepo pamasocial media tiri mafollowers evamwe vanhu pasocial media apa pachitotaugwa zvinhu zvakadai kuchiitirwa zvinhu zvakawanda asi tisasina mbosviwa zvokuti kwai vanhu ngavadliwe takatanga kusviwa pakatsvoga ma2000 but sisimeli mamboreiza ishu yekuti vabereki vedu vari ma70s matisekeguru edu hatizivi kuti vaivatana sei mudzimba hatina kumbozvaivera kuone exactly saka iko zvino hazvishaeri kuti vanhu tione kuti vanhu vakuita sei mabedroom matichi hazvishaeri here iko zvinezvi zvinenge zvichiyera ndezvevanhu tu vanenge vakaroorana but vanhu vakubuda mugwara but zvinhu zvagara zvinongoyera zvinhu zvinongoitwa nevanhu tu vanenge vakachata bhaibheri rinoda kuti zvinge zvichiitwa nevanhu vanenge vakachata zvekudya hazvina kunyorwa mubhaibheri kuti musadye bhaibheri rinotaura zvese zvatinofanirwa kuita zvekuti musadye musaite madhogi musaite sei hatina kumbobvira takanzi musaite ene matumbu edu hatizivi vadzivai kudhivenda dhogi vadzivai kudhivenda dhogi vavovana ende maidhivenda kwanzi naroxane inini ndakadzoka kuma19 asi ndakanga ndagara ndichingoidla roxane madzimai madhivenda nai lorini madhivenda dhogi kudai asi ndizosara dzamunofarira chaidzo sisimeli ndidzo chaidzo dzatinoda ndakachida kutaura apo pekuti izvoni kudhara nditi kudhara vanhu vakudhara vaizviita asi kuti vanga vasingakwanisi kuzvitaura chete because kwanga kusina social media sezvambotaurwa nakola uyu asi kutozviita vaitozviita asi kuti vanhu vanga vane hunhu vanga vasingaite sei vanga vasingazvitauri vanga vasingazviexpose asi vaitozviita saka vari kureva kuti vana vaiko zvino havana hunhu here vari kuexposa madhogi aya sisibeli ma2000 munongoaziva ma2000 imi isu tiri vafrozen chicken isu chete raradhokira iko zvinogaidzira mwana enzo kuona kuti teknoloji yenyu ikai hamene kuti yakanaka ikoti yakaipa mukusipaisa kwamunozoita bedroom kwete kunozonyanyisa gaisi handitika kune mukadzi wakandinyorera tsamba akati anyway sisimelika ndakamboiverenga pane tsamba imaiziva pane nyaya murume wangu everyday ndofanira kuti ndimukokote kudhodhoko kumunanzva kudhodhoko kumusvika kudhodhoko kwanzi ndikatoramba ini zvahondomba ndikati akatogara abvuma kachirogwa paipa akanga audzwa kuti murume anoitirwa zvese wafanira kuramba tiitirwa murume saiko zvino manje nenyaya yekuti takataura pano isusu tichera kuti gai zvosemesa akazouya ndakazvitaura pano kubvunzai vanhu ndakazvitaura pano ndikazvitaura pano kati gaizi pane munhu auya kusirigo ngatibatsirei munhu saka anga kunza tichitaura evidence zvinosemesa zvinodii ndopakati avhurika maziso ndopakauya akandiudza nyaya iyi animaona saka ipapapa manje panenge pakatoipa just because mwana uyu kudla madhoti everyday kako sisimeli kubata imuromo sisimeli mimi munoenda kuchechi kune chinonzi china handiti
Ndomukadzi wamufundisi nevamwe madzimai vechikuru kana vachidzidzisana vachinenge vachivanyuvanhu vachipinda mudzimba uchinzi musikana arohwa abva kungochata ndovanoticha kuti munofanira kungopfeka mapamanadress akadai ari sexy muchidai uchipinda uchirongedza wakapfeka uri sexy zvinobva muchechi muchina izvozvo mopedza ipapo unofanira kunge uri munhu anochinja masara asikana usangoti missionary kuchechi ikoko kuchechi ikoko kunotichwa vanhu kuchina inositi vana maifundisira vantu vamwe vanhu vanotonyatonyengera vanhu ine ameni nokuti uchichanuka chinjai masera izvo vanhu vakundiswa didek uku vanhu vakundiswa didek uku nevarume muyamba mukadzi hachadi akuona kuti zvakaipa anomaona hazviiti kugara muromo muchikono ndakamuti unokwesha muromo panganiwe pazuva apa unfortunately iyangasi saka iye ndofunga asi munhu ari ari nazvaka anenge asinganzi kutantonhuwa kasi ndopaive kuti vanhu vanenge vachinza kuti muromo make muri kunhuwa something but vanhu asagoni kumuudza anomaona kuti vanhu vagoni kuudza muti muromo wako muri kunhuwa ndozvandakatofunga kuti anenge achitova vachitonhuwa dhodhokawo but vanhu vakwanisa kuti vamuudza kuti muromo wako muri kudii chichawadya muromo wako muri kunhuwa dhodho akatine makenga tine kuti zvokutara it's not normal handika kudya dhodho rikutosara chitonhuwa muromo itsvina kainenge chiwa kubuda yaitoka kugara kana mudumbu iwozo ichitore udle futi inopa kunge ichibuda handiona kuti hazvisi normal anomaona but murume wachona akamujaidza kubva kuzvara vana 2 achiita izvozvo kuti murume ati apedze anoda kutanga munanzva kupi kudhodho kana ndimiwo iabuse akaita seiyoyo imwe nyaya yekuti machristians anoita chinhu kuna ikonzi I'm not good in that. I'm not that good in Shona. Handina mwari. Something like that. Handiti. Vanhu vanoenda maChristians vanotoendesa vana vavo kuti tete chimbodzidzisai kudhonza. Chimbodzidzisai zvakadai. Vari maChristians. Mubhaibheri zvakanyorwa kupi. Unoudzwa kunzi kana unofanira kunge uri mukadzi akakwana. Unenge akadhonza maketeni. Akazodai kuti unyatsofadza murume wako zvakanyorwa saka urati ngatiwirira nei panapa ngatiwirira nei nhasi da kuti betaipedza topic iyi saka muri kuti vanhu vadhei muri kuti chikwe aiwa yekudya personal sisumene zvinodhibana nemunhu kuti ari kudya ngaadye ari kuda kudya ngaadye anoda kudya ngaadye anoda kudyiwa ngaadye asingadyi ngaadye imwe nyaya vanongo miremo zitobva pano kwanzi nendinonga ndinai panapa kwaiye kudla kudhodho iri common handika kwanzi inonzi rimming iwe rimming hausi kuda kofesi yako rimming yautiudzi gara pasaidi apa tell us about this rimming. You want to know about this rimming? Saka zvinhu zviri normal naini kwanzi natariro zimba ndikudya ipersonal choice aiwa tariro kune mwana uyu anga isiri personal choice ndakataura naye ndakamboiunza pano aboti wakaimisa sei mwana uyu handichiuza kuti uchinonoroorwa handitika uchina kunoroorwa unenge uchida kunzi kunobata imba yako zvakanaka unofanira kuenda kunotenda zvinda murume wako submission zvinoda murume wako ndozvanofanira kuita handika wasvika murume akuti tenda kudai ini kana usina kundidla handi usendaita okokota mhake ovhura magara ake iwonzi chikokota uchinanzva vasikana mwana akaudziwa kachangopinda mumarriage anototedzera ka zvino utatorwa kwaizvo zvino rimming saka zvitoriko zvega saka pana chinywana apa chinhu zvinofamba sei. Okay, so rimming is part of oral sex, so you can use your tongue by licking. So rimming is it's part of oral sex, so you can either lick or you can use your tongue, or you can suck, or you can kiss the anus. Anus, yes. In circular motion, so it's called rimming. Because varume orgasm is very close to the anus, so the G spot. So so it has like the orgasm quickly. Ask some guys. They like rimming. Have you ever done rimming? Ask me what question the domestic masiro. Ask me but chambo that is on a step mom. Then you do it. It's just on the ring.
But mweya uya unetsa kumweya. Saka muri kunzwisisa ka imimi muri bamchiti munozviziva zvokuti vanhu ngavaite madhogi, vanhu ngavaite what SMS type. Mai wakanyuwa ni emotional practice. Nokuti mati Bible hazvina kunhu zvinosirirwa zvirimo. Vanhu ngavanoita kwairimi vanoita iyoyo kunondlika iyoyo ana. Aiwa, kana yekuanasikana chimwe zvese tingaita zvedu vatizokuanasi bodo. Kwanzi kumbirai kuitwa imimi anobvuma murume. Mwatokudhiya ungaita siwo chizivla. Saka inyu kana muite kunodhiwa imimi mugoya motudza kuti zvinofamba sei. Mirai chinzwe relationship coacher. Lorraine. Chitaurire chinzwe. Ndikudrope alright. Lorraine pamba chinzwe. Inini zvangu sisimelika zvandingangoda kutaura ndezvekuti zvoni vanoda kudya ngavadye zvavo but kwete anas ndo zvandinga why ayoda kudya munhu rikamunhu angola zvaanoda unogoti ngavadye chakati kwete chakati nemhaka yei. Sisimeli pupu here veduwe pupu here sisimeli pupu munhu akaita pupu ndiyo zveriming yacho. Aiwa izvozvo ndazviramba hangu sisimeli but zvimwe zvese izvi aiwa ndingadye zvangu kana kuti ini ndingadyiwe zvangu but kwete pupu. Amudi pamunoita zvemauyu enyu aya zvekudyiswa muromo izvi munomedza here mavitamin S? Aiwa aina ndimedzi ndosvipa patauro. Saka mutogara netauro riri kusvipa? Unongozvitoraro anzi kusvipa kusema munhu. Aiwa kana sisimeli zvakungoenderanawo nerelationship yenyu kuti inenge yakamira sei. Kusvipa hakusi kusema munhu, hakusi kusema munhu zvachose. Timbodzi wakoma wangu wapinda hamira timbodzi wakoma mutodze makatonoka nechando singati muri kupinda kune chando chakadaro. Ndiri kuningirikini kupa mtono kupa kuSamton ku-UK katonora kudaro. Katonora kani ndiri muzimba kasaka chando handisijairi. Asi kana magara kukuchana mojaira alright. Tipei pfungwa dzenyu tive panyaya yaichi. Aiva kana ndichatomutanga kujoina saka handisi kutomboziva kuti yatangira papi.